Makotiwo. Mama. Ndouyawo zvekuno nai mwanangu. Alright. Mama ndishedza. Mwanangu uri busy ere ko uri kurumwa ko? Mama ndiri busy. Ndiri busy ne TikTok plus pa live pa Instagram. Mama tikudi mama. Ndapindwa nechando mwanangu. Ndanchikumbira unditiro kapeti. Makoti ndati ndokumbira kuitirwa kapeti. Mama. Saka ndizvo mungandishedzere shuwa. Kutonikanganisa zvandiri kuita nemafanza angu ne ndiri busy nemafanza angu mondishedzera zveti. Sezvinonzi kukitchen uku kune password inoda fingerprint yangu. Simukai munozviitira mega otherwise munofane chando. Zvatakazororerwa gore rino. Ndosaka ndaiti mwanangu rora neive matongo. Kuti zvandaigirwa izvi. Izvi abva kure izvi nobva kwabushu izvi. Aiwa kana. Izvi ndazoigirwa gore rino izvi. Chokwadi ndinoenda pamuromo parutivi nekutaura. Mama, munomboziva here kuti ini ndana kuuya kuzororerwa kuzoita basa panapa. Ndakauya kuzororerwa kuti ndifadze mwana wenyu nekumuitira mwana. Izvi zveti izvi. Dai mamuchida tii makadi kuudza mwana wenyu kuti akutsvagire maid anokuitirai tii. Pese apa maimboitirwa nangoti yacho munondishungurudza kudai. Uchazadza danga revana mwanangu. Ndofunga uchazvara majaya vakomana nevasikana amheno danga rinozara. Unodzotokoya uzoitira kuzongoita vana panapa chete. Wakavinga murume wako yebedzi. Ini mai vako wakabereka nhana ututira kutonditeerera kana kamwe chete. Iwe uri mhengera mumba iwe. Unondibvunza kuti ndaitirwa nani tii basa rako pano nderei? Unondibvunza ndaita ndega zveti yangu. Iwe wapo unofanira kutiitira tii. Ndo basa rako iroro. Saka chikunetsa chii papa? Chikunetsa chii? Ngoma ndiyo munozviitira mega tii yenyuko. Inini nditombori busy nemafanza angu pa Instagram. Regendi ndozviitira busy nemafanza angu pa Instagram. Zvakaoma chokwadi. Idzi ndo dzimba dze2 minutes idzi. Idzi ndo ma2 minutes dzimba. Ngandisimuka zvangu mwana omuyera moyo ndinozviitira ndega tii yangu ini. Mama mutedzero imi hamene ikoko. Yowe. Hameno zvako anzi ukadzibenza nokuputsa imba yake nemawako ake. Hazvina kana basa.